nguva yekunamata, moyo unofawa, touya kuna Jesu onesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, ora pawa kaneta shakana kakuwayo, mukuna mata tinokomorerwa, ora pawa kaneta shakana kakuwayo, nguva yekunamata tenzi oswedera, anetsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo, mukunamata tinokomborerwa, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo, nguva yekunamata apo vanoyedzwa, toisa kuna tenzi anobatsira, nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo, mukunamata tinokomborerwa, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo, panguva yemunamato tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana, mukusimbira iye hamuna dambudzo, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo, mukunamata tinokomborerwa, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo, mukunamata tinokomborerwa, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo. Makadiwa naMwari, makadiwa nekumusha, tinokuchingamidzai kuMorning Devotion yedu apo tiri kudzidza pamusoro penyaya ine musoro wenyaya unoti munhu akazvarwa nemukadzi. Ndo musoro wenyaya tichadzidza nezvawo muzuva ranhasi. Theme verse yedu tichiona kuna Job chapter 14 verse ya 1 rinoti munhu akazvarwa nemukadzi una mazuva mashoma azere nekutambudzika. Munhu akazvarwa nemukadzi una mazuva mashoma azere nekutambudzika. Tisati taenda mberi nenyaya, rega ndikuzivise chinhu chiwana Mwari
kuti nyaya takutaura nezvayo pano, nyaya takudzidza nezvayo pano, inyaya inobata munhu akazvarwa nemukadzi, kana kuti inyaya inobata vanhu vakazvarwa nemukadzi. Saka vhesi riri kuti munhu akazvarwa nemukadzi, kana usina kuzvarwa nemukadzi, don't worry, nyaya iyi haibate iwe, inobata vanhu vakazvarwa nechii? Vakazvarwa nemukadzi. Zvikanzi nevhesi munhu akazvarwa nemukadzi aita sei? Zvikanzi una mazuva mashoma panyika. Munhu akazvarwa nemukadzi una mazuva mashoma panyika. Nemamwe matauriro vhesi riri kuti as long wakazvarwa nemukadzi, mazuva ako panyika haana kuwanda, mashoma. Inonzi chishoma chii? Zvakafanira kuti wasvika pamusha woti ndine nzara, dotipayo chokudya, waridze pamusha apo kuti chekudya chiripo asi chishoma. Nemamwe matauriro adakedza kuti chekudya chatinacho patinogona kukupa ukadya asi chopera usati waguta, tinogona kukupa ukadya chopera uchiri kuchida. Ndozvikurwa nevhesi kuti munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma, kureva kuti anopera asati aguta kumararama, anopera achiri kuda kumararama. Ndosaka uchina kuti ukasvika paruzhinji ukati panoda kufa here, hapana kana mumwe cheunosimudza ruoko, nekuti vanhu havadi kufa, vanoda kurarama nekusingaperi. Ende nekuda kwaizvozvo ndozvakonzera kuti vamwe vanhu haye mamonya, ana mutimba nyoka, ana mutakura mombe mbudzi hata, wachipukuta ziya nemachongwe kuti wadzivirire kurufu because havadi kufa. Nekuda kwaizvozvo ndozvakonzera kuti vamwe vanhu wake masudhurawo akakura akareba, woisa mareza waya, woisa electricity fence, woisa gadhi pagedhi, anembwa nepfuti kuti wamuchengetedze, wamudzivirire kubva kurufu nekuti haadi kufa. Ndozvakonzera kuti vamwe vanhu vaende kumaprofita inhema nekudzin'anga kunotsvaga mishonga vachitoda kutsigira pamusha, chikonzero havadi kufa. Vanoedza kuda kuzvidzivirira kurufu, chikonzero havadi kufa. Asi vhesi rati as long wakazvarwa nemukadzi, mazuva ako mashoma, mazuva ako mashoma panyika. Saka munhu akazvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma. Vhesi rati une mazuva mashoma, chero musingade kufa. Vhesi riri kuti mazuva ako mashoma, kupera kwayo kudii? Kufa. Saka tinofa vana vaMwari, hatirarami nekusingaperi. Chero tikada kuedza nepatinogona kuda kuzvidzivirira kurufu, vhesi rati mazuva edu mashoma, kureva kuti tinofa, hatirarami nekusingaperi. Zvikanzi mazuva mashoma iyaya ane zvakazara maari. Chii chakazara maari? Zvikanzi azere nekutambudzika. Mazuva aya ari mashoma, haana rugare, akatozara kutambudzika ari mashoma kudaro. Akazara kutambudzika, ari abnormal nematambudziko, 99.9% kutambudzika. Nguva yekufara inguva pfupi, nguva zhinji ndeyekuchema nekugomera. Mazuva emunhu akazvarwa nemukadzi mashoma, akazara nekutambudzika. Tinotambudzika panyika, ende hakuna usingatambudziki panyika. Chero wacho wamunoti wane mari wanotambudzika, hakuna munhu usingatambudziki panyika. Munhu wese unotambudzika, hakuna usingatambudziki. Chingangosiyana itype yematambudziko, asi tose matambudziko tinayo. Kuti umwe woti ndanzwa nekuroja, dai Mwari wandipa pangu pekugara. Umwe pekugara anapo, asi mba macho hamugariki ihwohwo zuva nezuva. Umwe pekugara anapo, asi mba macho munogarika, asi dambudziko heri, mbereko yaramba. Umwe wana anawo, asi wana wacho unomuchemedza zuva nezuva kunge onyeni. Unotodemba kuti chandakazvarira vana. Unotochiwa wasina vana, kuti dai zvangu ndisina kuzvara. Achemedzwa nevana. Tese tine matambudziko. Munhu wese akazvarwa nemukadzi unotambudzika. Chingangosiyana itype yematambudziko, asi tose matambudziko tinawo. Chero wamunofunga kuti wane mari, chero wamunofunga kuti wanofara, wanotambudzika. Paripo pavanombogomera vari voga. Panyika tinotambudzika, hakuna usingatambudzika. Tinorwara, tinorwarirwa, tinochema, tinochemedzwa, tinoshungurudzwa, tinotsvaga, tigoshayiwa, tinorasiswa, tinochema, zvizhinji zvinotishungudza panyika. Usazvinetsa hama yangu nekutsvaga masuicide, uchiti zvangu zvaramba, zvangu zvanetsa. As long wakazvarwa nemukadzi, mazuva ako mashoma panyika, azere nekutambudzika. Unotambudzika panyika. Zvitori normal kumunhu akazvarwa nemukadzi kutambudzika. Saka usanyepe nevamwe vanhu vanozviti mamen of God, vanokuti huyai tikunamatirei, matambudziko anopera. Kupedzerwa nguva munhu waMwari. Naiye man of God ane matambudziko ake, anoti ari ega, anogomera nekuchema. Hakuna usingatambudziki panyika. Panyika tinotambudzika.
Vhesi rati as long wakazviwa nemukadzi mazuva ako mashoma azere nekutambudzika. Saka kupera kwemazuva yakudii? Kufa. Saka tinofa. Zvisinei nechimiro chauri kuti uri mutsvuku uri mutema, uri murefu uri mupfupi, uri mukobvu uri mutete, wakadzidza neusina, mupfumi kana murombo, zvisinei nestatus yauri kuti ya positive or negative, tinofa. Zvikanzi pavhesi ya5, mazuva ake zvaakatarwa, mwedzi yake yakaverengwa, nemi makamutarira miganho yasingatenderwi kudarika. Zvikanzi mazuva emunhu akazviwa nemukadzi akaverengwa kare. Mwari unotoziva kuti uchararama mazuva akati. Mwari wakutoziva kuti wasarwa nemazuva akati. Zvikanzi mazuva emunhu akazviwa nemukadzi akaverengwa kare. Zvikanzi nemwedzi yake yakatarwa kare. Mwari unotoziva kuti apa upfura. Wamwe hapfuri muna June next year, wamwe hapfuri December, wamwe hapfuri mangwana chai. Vhesi rati mazuva ake akatarwa kare, mwedzi yake akatarwa kare. Zvikanzi panapa wakamutarira miganho yasingatenderwi kudarika. Zvikureva kuti munhu achizvarwa akatoisirwa muganho kare. Muganho uyu wasingatenderwi kudarika. Mwari wakatoti apa haudarika. Zvichirevei? Zvichireva kuti saka tiri mudumbu ramai, Mwari wanenge akatoseta kare birthday nedeath day rako. Birthday rakazadziswa kwasara death day. Riri kuuya munhu waMwari, don't worry. Nekuti Mwari wati as long wakasviwa nemukadzi mazuva ako mashoma kureva kuti unofa. Vhesi 5 ibva yati wakatotarirwa kare mazuva, wakatarirwa kare mwedzi yako. Mwari wakati apa haudarika. Chero nemaplans yakadii haudariki. Saka mukaenda kwamunomboenda kumaprofita enhema mukanzwa kuti gomba kumberi, don't worry about it. Musashamisike, ari kutaura zviri obvious. Wamwe vanhu vanobva vatorwa nehana kuti anditi gomba kumberi, hatorari usiku, kuchema, kutotesa mapiro nemisodzi. Vhesi rati makatarirwa kare muganho wausingatenderi kudarika. Kureva kuti everyone ane gomba kumberi. Hakuna munhu asina gomba kumberi. Saka ukanzwa uchiti gomba kumberi, don't worry. Zvakangofanira kukudza kuti ndinoona matumbu mudumbu mako. Obvious hakuna munhu asina matumbu. Munhu akazviwa nemukadzi unofa. Zvikanzi pavhesi zvikanzi makamutarira miganho wasingatenderi kudarika. Job chapter 21 verse 23 inotiyo mumwe unofa achine simba rake rose, akafara chose, ane rugare. Zvikanzi pavhesi paJob chapter 21 verse 23 to 25 iri kutiyo mumwe munhu unotofa, munhu akazviwa nemukadzi achine simba rake rose. Kureva kuti chinouraya kusi kuondoroka, kusi kuperezeka. Chinouraya rufu ndo rinouraya. Nekuti mumwe munhu unotofa achine simba rake rose. Hamusati mamboona here kuti mumwe munhu anonzi angomuka akafa, kana kuti anongofa akagara, anotooneka kuti takunorara mangwana zvoko pangomuka pasisina munhu. Vhesi riri kuti umwe unofa une simba rake rose. Simba richiripo, riri zimonyaso, richijima simbi, richimwa mukaka. Hofori yerume anofa asina kana kumbobvira arwara, asina kubvira aondoroka. Vhesi rati umwe unofa uchine simba rake rose. Zvikanzi panapa akafara chose. Umwe unotofa achitofara. Kuna mwana anoti tanga tamuona akasuwa madhezi akapfura ekupedzisira anga asuwa. Hazvisizo zvinouraya. Mumwe unotofa akafara. Uri pamuchato wako unogona kutofa. Uchifara kuti ndachata, uri pamufaro wemwana wako, pamuchato wemwana wako unogona kutofa uchipembera kuti mwana wangu achata. Uri pagraduation yako unogona kutofa uchipembera kuti ndagraduata. Vhesi rati umwe unofa akafara kwazvo. Saka chinouraya kusi kusuwa. Zvikanzi panapa vhesi 24 mazamu ake azere nomukaka, mongo wemapfupa ake wakanyorwa kureva kuti achiri wechidiki. Saka kufa is not about age. Unogona kutofa uchisiya madhara. Kuna vamwe vanhu vanotanga kutojaja madhara akura kuti mudhara ndofunga haasina nguva.
akutofa nditore imba kana ndigare nhaka. Rega ndikudze hama yangu kuti unogona kutofa uchisiya mudhara iye. Unogona kutofa uchisiya mudhara achitokuviga. Kauda kuona kuti ichokwadi chimbotenderera kumakuwa uone pakanzi birthday, death day. Pakanzi birthday chete. Uchina kuti wamwana wakatofa. Watori wadiki kwauri. Kureva kuti kufa haisi nyaya yeage. Unogona kufa kwegura, unogona kufa uri mudiki, unogona kufa une 2 years, 3 years, 10 years, 20 years. Kufa Bibheri rati umwe unofa uchiri mudiki. Mazamu ake achiri kugona kuita vana. Mazamu ake azere nomukaka. Achiri kugona kuita vana, achiri kugona kutoriritira vana. Ane simba rakadaro unogona kutofa. Zvikanzi umwe unofa ane shungu dzemwoyo. Unogona kutofa uchishingairira kuita zvimwe zvinhu zvakanaka kwete zvakaipa. Kudendedzisa vana vangu. Wapedzawo chikoro wasvika kuuniversity, unogona kutofa mwana ari grade 7. Shungu inadzo. Unofa une shungu pamwoyo kuti mwana wangu dai asvika apa. Vhesi rati unogona kufa urimo. Zvikanzi asina kutongoravira zvakanaka, unogona kutofa usina kumbobvira waravira zvakanaka. Chika zvinova chete. Hakuna zvakanaka zvaunoita. Hembe dzakanaka dzaunotopfeka dzemubhero usina kumbobvira wapinda kana mubhotiki, unogona kutofa uri pachimiro chakadaro. Unogona kutofa usina kuikwira ndege yauri kushuwira. Vhesi rati unogona kutofa uri muchimiro ichocho. Saka vana vaMwari tinofa. Tisapedze nguva tichitsvaga kuti sei ningafa. Vamwe vanhu tikusipesera tatotsvaga kutoromba. Tidakedza kuzvidzivirira kurufu. Kutowedzera matambudziko pamusoro pemamwe matambudziko. Vhesi rati tinofa, hatirarami nekusingaperi. Tinofa. Ezilo mwakazviwa nemukadzi, mazuva ako mashoma akatozara kutambudzika. Unotambudzika mazuva mashoma, wakananga kurufu. Umwe unoti every step tiri kunanga kuguwa. Nano imwe takananga kuguwa. Everyone unofa. Hakuna unorarama nekusingaperi. Saka tunoona vamwe vazhinji vachitinetsekana. Sei afa ari mudiki? Kungodonha here? Kufa munhu akasimba. Anga akazvigarira. Vanhu inga vanhu vanobata-bata. Aroyiwa. Asi zvega izvi. Rega ndikudze. Handisi kuramba kuti varoyiwa ariko. Varoyiwa ariko. But kufa kuriko. Ngatibvumei kuti munhu anogona kufa ari mudiki. Nekuti vhesi rati unogona kufa uchero uri mudiki. Zvaikaona vaMwari. Chero vhesi rataura kuti tinofa. Jobho ataura kuti tinofa. Asi Mwari havatisiye takadaro. Mukaenda kuna vaTesaronika vekutanga chapter 4 verse 13 to 17. Inoti zvino hama dzangu, hatidi kuti mushayiwe kuziva pamusoro pevavete, kuti murege kuchema sevamwe vasine tariro. Nokuti kana tichitenda kuti Jesu akafa akamukazve, saizvozvowo avo vakavata muna Jesu Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti vapenyu vakasara kusvika pakuuya kwaShe hatingangotangiri vakavata. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nekudanidzirwa nezwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, wakafa muna Kristu wachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete nawo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Vhesi chapter iyi kutibuditsira nyaya yekuti chii? Iri kutibuditsira nyaya yekuti chero tikafa. Vhesi riri kuti pane nguva yatichamutswa. Asi wachamutswa ndo wakafira muna Kristu. Wakafa wachinamata Mwari. Wakafa wachitenda kuna Mwari. Iwowo ndo wachatanga kumutswa. Ukanzwa vhesi rati pane wachatanga kumutswa, zvichireva kuti pane wachateera. Pane zvikwata zviviri. Vamwe vachamutsirwa mukunyadziswa. Vamwe vachamutsirwa kupinda muupenyu hutsva, muupenyu hune mufaro. Kuchikamu chimwe chatichapinda. Nekuti kana tikafa pachikamu chino, chikamu chino chatiri kurarama chino ndo chatakazvarwa nemukadzi, ndo chine mazuva mashoma azere nekutambudzika. Kana tazofa tiri kuenda kumarinda
kunorindira kuya kwaJesu kwechipiri kuti agotitora tigopinda mune chimwe chikamu chatichararama chine mazuva mazhinji azere nemufaro. Saka vhesi riri kuti pachauya Jesu wachatanga kumutswa, ndo wakafira muna Kristu, womutswa wotorwa woenda kumusoro kudenga. Zvikanzi kubva ipapo tichava nashe nguva dzose. Hakuchazoi nekuchema, hakuchazoi nematambudziko, hakuchazoi nekugomera, hakuchazoi neurwere, hatichazoparadzani zvakare nevadikani wedu. Ikoko ndokwatichagara Jesu ari Ishe wekumusoro kudenga. Saka vhesi riri kuti chero tikafa tine tariro. Saka vhesi pana vaTesalonika kutanga chapter 4 verse 13 to 17. Chapter 13 ni kuti musashayiwe zivo pamusoro pevawete. Tikaone zivo iri, kana kachemere kedu kachachinja, tichachema sevane zivo, hatichachemi sevasina zivo. Takuchema tichiziva kuti tangoparadzana kwechinguva duku, asi tikupinda muchikamu chinotevera Jesu paachava kuzotitora tichipinda makore. Saka vhesi riri kuti nyaradzanai nemashoko aya. Chero tikashayikirwa nehama dzedu, tine tariro yekusangana murumuko. Mwari wakukomborerei. Vatsvene vachapfekedzwa nguo chena kunyikayo, vokumbana naMuponesi, zvekusazopatsandazve. Kwenyanza miri yo kwenyanza miri yo kwenyanza miri yo kwenyanza tichazokumbana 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 miri yo kwenyanza. Handingatyi matambudzo nekuti anozopera, hondo, nzara nekushaya, tichazoti kwasarai miri yo kwenyanza. Iko miri yo kwenyanza, miri yo kwenyanza, miri yo kwenyanza tichazokumbana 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 miri yo kwenyanza. Nditakure tsoka dzangu undisvitse kunyikayo, ndokurumbidza nekusingazoperi tasvikayo. Miri yo kwenyanza, miri yo kwenyanza, miri yo kwenyanza, miri yo kwenyanza tichazokumbana.
ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana miri yokwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana miri yokwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana ticha zokumbana miri yokwenyanza iwenenine uyo ticha zokumbana uyo ticha iwenenine uyo ticha zokumbana miri yokwenyanza ticha zokumbana ticha zokumbana